Riddle Part 2. Zvikanzi Jesu akaudza vadzidzi vake kuti vapinde muigwa vafanotungamira kuenda kune rumwe rutivi. Ndiyo verse 22. Indiri kuverenga bhaibheri rekare kare rainzi bhaibheri rinoyera. Asi makaendawo pamakombiyuta, vane makombiyuta kana zvamunoshandisa zvemagetsi kana mafoni kana chi, munokwanisa kuendawo pakanzi bhaibheri dzvene muchishona chanhasi. Ndiro rimwe bhaibheri repiri randinoshandisa. Bhaibheri rekare rinotaura richiti vakagombedzerwa kunzi vaende. Asi bhaibheri iri riri pakombiyuta rakaiswa muchishona chanhasi harichabuditsa kuti vakamunikidzwa kunzi vaende. Rakutaura kuti vakaita sei? Akangovaendesa. Zvinoita kunge akaita zvakanaka, zvinyoronyoro, achiti vakomana munoda kuenda here? Vakati aiwa tinoda kuenda zvedu. Asi handizvo, zvinonzi akavagombedzera. Muchitraya kutsanangura moga kuti kugombedzera zvinorevei chii. Tochipinda muchirongwa. Tinoziva isu kuti igwa rinomirira areka. Areka ipi? Areka yesungano. Areka ipi? Areka yaNowa. Murubanzwa. Saka zviri kunzi chii? Kana zvichinzi vadzidzi ngavapinde muareka, sei vari kunzi vapinde muareka kuva vanhu vese vakadi kungoti vapinde muareka? Ainowa kuti imi nokufunga kwenyu kuzhinji nepfungwa dzenyu dzinopinza zvekuti mubva mati aiwa igwa ranga riri diki vakanga vasingakwani. Saka akazongoti vadzidzi chete vaenda. Magorokoto nokufunga kwakadaro. Tinokupai kastar nekasmiley face. Pindai mumitemo yaMwari ine gumi. Nokuti muareka ndimo makanga mune mitemo ine gumi yaMwari. Ndiyo yakanga iri areka yesungano. Zvimwe zvose zvinoumbiridza, asi mitemo iyo ndiyo yakanga yakabata. Zvikanzi aiwa imi pindai muareka. Avawo vangori kunze vanoumbiridza. Ndizvozvo vanoitawo zvavanoita. Asi imi muri vadzidzi vangu, pindai muareka. Mitemo yaMwari ine gumi inobatsira. Nokuti kurwisa chakaipa kunoda mitemo yaMwari. Nekuti chakaipa tinochiziva kuti chakaipa nokuda kwemitemo yaMwari. Otherwise dai pakanga pasina chakaipa, zvikanzi naPauro tingadai tisinawo zvivi. Naizvozvo chivi hachingamire pane mitemo yaMwari. Chingatowanikwa kunze kweareka. Zvikanzi areka yaiva ichitsvene. Zvikanzi dimikira yaiva ichitsvene. Zvikanzi nangu nekoti yanga iri nzvimbo tsvene. Asi kunze kundo kwaizowanikwawo zvavo vanhu veIsraeri. Nyange pakugara pakumisa matende avo vainge vakakomberedza tebhenekeri ndivo verudzi rwaRevhi. Vaprista vari kumabvazuva naMozisi
vamwe marudzi aya ana Gershom, avaRevhi akanga ari matatu, ari kumativi mamwe matatu aya, vamwe kumusoro, vamwe kuzasi, vamwe kumavirira. Vana Noa vaiva muareka, asi vakanga vakafanirwa kuparadzwa vaiva kunze kweareka. Mvura payaikwira ivo vainyura, mvura payainaya ivo vaichema. Vaive muareka vakanga vakatarirwa kupona, vaive kunze kweareka vakanga vakatarirwa kuparadzwa. Chimwe chiratidzo chemvura iyi ndechesufiri. Kana ndichitaura zvesufiri, munokurumidza marangariro echi? Sufiri ndiyo yakadonhaka paSodoma neGomora. Vakanga vari nzvimbo iyi yeSodoma neGomora nemamwe maguta, zvikanzi vakanga vari kunze kwemitemo yaMwari. Sezvo tinoziva kuti Sodoma neGomora vaiva nezvivi zvizhinji, saka vaive nzvimbo yakaramba mitemo yaMwari. Mwari akati ndovaita chiratidzo vana, vakatsva nomoto, asi vakanga vari kunze vakapona. Saka igwa rakanga rakafanirwa kuponesa vanhu, asi pakanga pane chimwe chinhu chakanga chisina kumira zvakanaka pane igwa iri. Ranga rakaita sei? Ranga rakagadzirwa zvakaipa here? Zvikanzi rakanga rakatakura vanhu vane kutenda kuduku. Isu tanyatsonzwa nemashoko aishe wedu Jesu Kristu achitaura kuti iwe Sifasi unokutenda kuduku. Ivo neigwa ravo zvichida vainyura vose. Igwa ronyura, vanhu vonyurawo. Kana kuti igwa raikepsiza, zvida raipesera ratarisa pasi mumvura, ivo havachakwanisa kugara muigwa, vadonhera mumvura. Kana kuti raiparadzwa namafungu, vanhu vonyura mumvura. Zvikanzi vanhu vakanga vari pakati pegungwa, zvichida vaiva muigwa umu vaiziva mitemo yaMwari, asi vasingatende mairi. Sezvamunongoitawo imi, munoti makadzidza, except for maama 2000 of course, munoti makadzidza mitemo munoiziva, number 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, zvichida muchitogona kuitaura musina kutarisa bhuku, kuti mutemo wekutanga unoti, mutemo wepiri unoti, mutemo wegumi unoti. Chakanakira mitemo, iyo mitemo chaiyo ine gumi, ine simba risingaite. Makambonzwa here kuti ine simba? Saka kupinda muigwa kwakaita vanhu vangadai vari safe, asi nyange zvavakapinda muigwa vakanga vonyura. Sokuuya kwakaita Jesu kwavari achifamba nepamusoro pemvura,
iyo mvura yakanga yovatyisa nemhepo dzakanga dzovatyisa, achifamba mairi. Ndizvo zvavangadai vakaitawo, vachivimba. Vachivimba kuti shoko raMwari rine simba, vachivimba muna Kristu. Saka neimwe nzira tinoti Kristu ndiye shoko raMwari, Kristu ndiye mitemo. Nekuti zvaakanga ane mitemo yaMwari, agombedzera vanhu kuti vapinde mumitemo yaMwari, pakazoitika dambudziko. Iye haana kuona dambudziko iri, saka anga ane mitemo yaMwari. Akanga ane areka, kana kuti toti akanga ari areka pachake. Mutendi kana ari mutendi, igwa zvakare. Kana Mwari vari dombo, naJesu Ishe wedu ari dombo, ko iwe mutendi unogozotadza sei kuita dombo? Naizvozvo kana Mwari wedu ari areka, naIshe Jesu wedu ari areka, ko iwe uri kutadza sei kuita areka? Naizvozvo mutemo, idombo neigwa. Togumira pano, tozouya muchikamu chetatu, tichienderera mberi tiri pavhesi imwe chete iyoyo, vhesi 22. Sarai zvakanaka.